Sarura Kids. Mangwanani akanaka. Tasangana zvakare muchirongwa chedu Sarura Kids apo tiri kudzidzisana kutaura mutauro wedu wechiShona. Nhasi tiri kudzidza mazita emwedzi yeri mugore. Tinotangira pana January. January anonzi Ndira, dzokorora, Ndira. February anonzi Kukadzi, dzokorora, Kukadzi. March anonzi Kurume, dzokorora, Kurume. April anonzi Kubvumbi, dzokorora, Kubvumbi. May anonzi Chivabvu, dzokorora, Chivabvu. June anonzi Chikumi, dzokorora, Chikumi. July anonzi Chikunguru, dzokorora, Chikunguru. August anonzi Nyamavhuvhu, dzokorora, Nyamavhuvhu. September anonzi Gunyana, dzokorora, Gunyana. October anonzi Gumiguru, dzokorora, Gumiguru. November anonzi Mbudzi, dzokorora, Mbudzi. December anonzi Zvita, dzokorora, Zvita. Saka nhasi tadzidza mwedzi yedu iri mugore nechiShona. Tinoti Ndira, Kukadzi, Kurume, Kubvumbi, Chivabvu, Chikumi, Chikunguru, Nyamavhuvhu, Gunyana, Gumiguru, Mbudzi, Zvita. Maita, tatenda. Tozosangana zvakare mune chimwe chirongwa chedu cheSarura Kids. Thank you. Maita.